Chinyarara hanzvadzi yangu, usachema, pukuta misodzi. Ndozviziva une mibvunzo mizhinji. Why me? Why, why, why me? Usatuka Mwari wakatendeka, haana kukuseka sezvaungareva, haana kukusiya sezvaungafunga, nokuti ruoko rwake ruripo kubatsira. Haapedzi umwari nokuti iwe warambwa nokupiwa chirwere. Mwari waivapo Stephen achitakwa namahwe ndiyezve Mwari waiva nanaShadreki pagomba romoto, ndiyezve waiva newe uchadiwa nomurume, nhasi unewezve mukurambwa nourwere. Zvawaiverenga wozvitaura, zvawainzwa nhasi wozviona, zvawaitiza zvava pauri, zvawaiseka vamwe vachichemedzwa nazvo nhasi zvovasetsawo zvichichemedza iwe. Ndizvo zvinoita imba, ukagara nehuku hautadzi kubatira utata. Chinyarara hanzvadzi yangu, chinyararaiwo mukunde womwoyo wangu. Waifanira kuchengeta shoko raMwari pakutanga chive chiedza patsoka dzako. Waisafanirazve kurasa miromo yavabereki haiwiri pasi. Iwe ndiwe wawira pasi nhasi, asi ndinoti chinyararaiwo hanzvadzi yangu, satakura shungu pamwoyo. Varume wakavamanyira sevanopera nechikoro, ukasira panzira. Muchato rwendo harufambwe zuva rimwe. Zvino ndezvipi nhasi wadzoka? Waiti zvinosvikepi kutora murume womunhu majaya seapera panyika? Ukati ndozvigona, ndochembedzana naye, ndomutsvoda namate akarungwa shuka. Akatiza vana dzikavanherera kutambura imwe muchidya pei yababa. Nhasi mhaka yakora, wakaita mhunza musha yadengezera dengu rorufu. Webanga unofa nomunondo wakaparadza nawo vasina mhosva. Wakaparira mwana wawakabereka wana mavanga ehondo yaasina kurwa. Nhasi ndikamutarisa ndinochema, muzukuru kuzvarwa akatakura zvinodya utano. Asi hazvinei, chinyararaiwo hanzvadzi yangu, usachema, chinyarara. Zvinorwadza kurambwa sembwa pasina muripo wakadyiwa navabereki. Muchato wako wakakuberekera misodzi, dikita, rufu neropa. Zvoita zvingani pauri nhai wamai vangu? Zvoti mhanza, zvoti mavende. Kurambwa nomurume wopuwazve nembasera yemukondombera, BP handicharevi. Imba yako yakatumidzwa mara nokuti zvose kwauri zvakavava murwendo. Zvaunoona, Mwari unoda kuteererwa, inzwi rake rinoponesa mapenzi omuchinjiko. Wakaroorwa nousingatendi kushoko rawakagamuchira rengirozi nhatu. Ukatizira Moabhi uchiti Bheterehema raJudha kwaita nzara isina kumboonekwa. Iye Mwari wakasara hake akarangarira mhandara dzezera rako dzikatorwa mumuchato. Nhasi vagere havo mumuchato nomufaro, bhali vanodya nemana vachirasa, vachiita zvemitambo navarume vavo, vachipembera somuvhimo wabaya ngwarati nomuziso. Iwe chako misodzi, asi chinyarara iwe hanzvadzi yangu, chinyarara. Zvawakadzosa nomurume chisimbiswa pautera hwako nesimba muna Kristu Jesu. Womera nomuviri wako, usava svikiro ravarume kupika nenyama yako kunhubu dzomukereke. Tiza zvakaipa, usatsiva urwere nechirwere, zvimwe uchaurayisa usina mhaka newe. Samhanyira kudzokera mugango mawaburwa nokuti uchawira muchoto. Ukawana wakuda nokurevesa, bvunza Mwari usati wabvuma ukaita upenzi. Usavanzira unokuda zvauri, nokuti zvimwe zvaanofunga kuti ndizvo zvauri sandizvo zvauri. Zvimwe uchakunzwisisa zvichida zvauri ndizvo zvaariwo. Sati achazvionera ega, nokuti ganda rinovanza rufu ruri muropa. Kuvanza zvauri kunomutsa hasha nehondo, ukauraya rudo rwounokuda. Tiza zvakaipa, usarera nyama ingakukwevera kuzvivi zvayo noupombwe. Chinyarara hanzvadzi yangu, gamuchira zvauri nhasi kwete zvawaiva kare. Ziva kuti sandi woga uri pachirongwa chokurongera sowakazvida. Kurwara sandi kufai, uye Mwari uchakubatsira padenda guru rawatakudzwa iri. Usati zvakaoma sokunamata nokuti waraswa nowakakubvisa umhandara. Sareva izvozvo itsimo dzavahedheni vasingazivi hondo yakavangwa naSatani kudenga. Hokoyo nyika zvairehwa iwe nhasi hondo yarirwa pauri pameso uchizviona. Sachema chinyarara iwe hanzvadzi yangu. Chinyarara dambudziko romwoyo wangu. Uyo wawaibikira dovi nogwatsira nhasi wakutenda nokukuputsira hadyana pasi. Kurwadzisa mukadzi wakatendeka kumutakudza denda nokumuramba pasina gupuro. Hama dzomurume dzamira naye wadzingwa wosemwa nembwa sederere. Madzitete vachidanidzira nzenza ngaiende kwavakaroorwa sevanodzosa mabwe avora. Misodzi yako iri pamatama shungu dzokurambwa nokutukwa zvemhosva yako ndiyo kuvachengetera ravo rombe rokutenda nhasi neshuramatongo. Zvoupenyu hwako zvoremera kumusoro setsvimbo yomudzimba wapotsa senzi. Asi chinyarara hanzvadzi yangu warambwa nomurume kwete naJesu. Pick up your broken pieces and follow him for he is the master of life. Umuregerere wakakutadzira utsvake rugare naye nepaunogona napo. Kutsiva ndokwaIshe. Chinyarara hanzvadzi yangu. Chinyarara hazvinei. Chinyarara iwe hanzvadzi yangu. Nyarara mukunda womwoyo wangu. Chinyarara hanzvadzi yangu. Ishe unoziva hake zvaachaita. Chinyarara.